kuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapokare Audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Ndikandei Mugehena Ch12. Jasper Ndanga naJames vakandorara kuharanda pamwe nevakomana vebasa. Mai Ndanga navamwe madzimai vebasa iri vakandorara kumazviwa. Pamba pakasara musevenzisikana wamaru. Vachidzoka vakatanga kusvika ndimai Ndanga. Chakavashamisa ndochokuti gedhi rakanga rakakiyiwa. Vachitarisa muyadhi mavo vakaona imbwa dzavo mbiri dzakati rabada. Hadzina kuuya kuzovachingamidza sezvadzinosiyita. Vachakamira kudaro, Jasper Ndanga naJames vakasvikawo nemota. Vakasvikomira pagedhi ndokuridza bhera. Ko, vadzimai, hamuvhuri gedhi muchiona mota zvaita sei? Uye munomirirei panze kudai? Jasper akashaya kuti sei mudzimai wake akanga akamira panze achinge anokatkamara. Vakaburuka mumota vose ndokutarisa kumba vakaona mikova yakashama, imbwa dzakarara. Maru ndiye akatanga kushevedza. Remina arimo here? Remina! Hakuna akadavira, uye zvakaratidza kuti pane zvakanga zvaitika pamusha apa. James akatora pinjisi mumota ndokutanga kurwisana negedhi rakanga rakakiyiwa. Akazoriti kwetsu vachibva vapinda vose muyadhi muya. Ko, vakagonei? Imbwa dzavo dzakanga dzakafa, dzakaita zvokupfuurwa chaizvo. Kundoti vapinde mumba, wanei? Hamuna chakanaka. TV hamuna, radiogram hamuna, magumbeze ose hamuna, mamwe maketeni apamawindo pakanga pasisina. Kundopota kukicheni, wanei kitchen unit hamuna. Ko, Remina aende piko chaizvo? Ava ndimai Ndanga vakanga vongobvunzawo zvavo, asi James akanga ava kutoronga zvokuda kuronda mbavha idzi. Ndizvo zviitiko zvemuzawe izvi. Mazviona kababa Ndanga? James aibvunza achigara pamasofa akanga asiyiwa asina kubatwa. Ngatibvunzei panext door tinzwe. Vavakidzani vavo vakanga vari chinhambwe chose. Sokuvakwa kwakaitwa dzimba dzokumasabhabha. Pane imwe imba panogona kuitika chinhu chisingazivikanwi navavakidzani. Vakaenda kundobvunza. Mudzimai waivapo akava pakarungano kanoti, zvamakabva pano mangwanani? Remina akaswera pano zvakanaka. Kwakazoti kosviba. Kwakauya mapurisa 3. Ndingangoti mapurisa nokuti mbatya dzavo dzairatidza samapurisa muri kunzvi imomo. Ndakavaona vachitora Remina nechisimba. Vaitopopota vachiti kwanzi tiri kutsvaira fambi dzose dzemuno mubhalo, tichidziisa muzvitokisi tozodzibvunzurudza kwadzinobva nokwadzinosevenza. Zvakatishamisa ndezvekuti pano pedu pane musikana asi havana kusvika pano. Ndakavanzwa vachiti kuna Remina, kiya gedhi rako, asi zvekuti vakamupa kiyi yegedhi hazvina achaziva. Vakanga vasina mota pavakauya pamba apa. Asi ndakaramba ndakavatarisa ndichiti ndichaona mota yamapurisa, asi ndakavaona vachingomundundurudza vachienda naZanzi Street kupinda mutaundi chaimo. Kwakazoti kwasviba. Nenguva dza11 PM takanzwa imbwa kuhukura chaizvo zvekuti dzairatidza kuti pakanga pasvika munhu wadzisingazivi. Ndakanzwa imwe kutanga kuti waa kamwe chete, kwakasara imwe ichiwomba chaizvo.
Nenguva isipi takazonzwa yanyararawo. Tikazoona magetsi atungidzwa mudzimba dzose. Ini ndakangofunga kuti zvimwe Remina adzoka. Kunze kwaizvozvo hakuna chimwe chandingambobatsira nacho. Ko, makaregerere kuridza runhare kumapurisa? NdiJames uyo. Zvokuridza runhare unofanira kutozviita kana uchinge wagutsikana chaizvo kuti pamba apa pasvika mhondi kana kuti mbavha. Nokuti mapurisa anozokunetsa kana ukavadanira chinhu chausina chokwadi nacho. Uye chimwe chinhu chandanga ndasiya ndochokuti pakauya mota panguva dzeusiku yakangosvikodzima magetsi ayo, saka ndakafunga kuti varidzi vemba vasvika. Mhuri yaJasper yakadzokera kumba ndokusvikogara zvakare. Hakuna akanga achiine zano apa. James ndiye akazoti kufonerwe kumapurisa vauye varondedzerwe zvose. Mapurisa vakauya ndokupiwa nyaya dzose, asi vakanga votonaya mhuri yandanga nemibvunzo. Ko, zvamaiziva kuti mundondorarako makasire munhukadzi oga pano? Ko, imbwa dzakapfurwa idzi hamudzione here? Ndimaru akanga ashatirwa. Imbwa idzi nyangwe dai tawana dziri mhenyu, hadzina umbowo hwadzingatipa nokuti hadzitaure. Dzimwe nguva muri kutinetsa, izvo musikana waikusevenzerai ndiye akarangana nezvikomba zvake kutora midziyo yose iyi. Zvakanaka, chitipai chitupa chake tigomutsvaga. Anogara nacho. Ko, nhamba dzechitupa chacho? Apa murume nemukadzi vakatarisana. Hakuna akanga ambozvifunga kudzikoponora semunhu wavaivimba naye. Hatina kutora nhamba idzi somunhu watakavimba naye, chamunongogona kuvimba nemunhu naye. Asi kana azoba, mouya kwatiri isu mapurisa. Kana muchishaya zvinyorwa pamunhu anokushandirai, munoti kana akatiza saizvozvi, munoti isu mapurisa tinoprofita here kana kushopera? Ko, chitiudzai kuti anobvepi? Akati anobva kudhorobha remoja. Jasper akanga ava kudavira achiziva kuti nyaya yatsveyama. Mapurisa akangonyora-nyorawo zvavaigona, asi vakavaudza kuti nyaya iyi pakatambwa chikuruku. Hapana chaigona kuzivikanwa kunze kwekuti iye Remina wacho awanika. James akati dhuu ndokubva ati, imi baba ndanga, chimbozororai. Ndinoda kuenda navakomana vebasa timbofamba-famba tichifeya nyaya iyi. Ndirondedzerei mamiriro akaita midziyo yose yakabiwa pano. Kana ina manhamba munditaurire. Chero taudza mapurisa achaitawo basa ravo nedivi. Vakamurondedzera sokuziva kwavo. TV neradiogram ndizvo zvaiva namanhamba, zvimwe zvose kwaingova kurondedzera. Iye James achinyora. Akasimukapo achindotora vakomana kumba kwavaigara. Vakananga kwavaiziva kuti ndiko kunotengeswa zvinhu zvomukoto. Vachingosvika chete, James akaona TV. Ndokunyatsoinanganidza achibva atuma mumwe mukomana kuna Jasper. Mumwe mukomana akamutuma kumapurisa pakarepo. Iye akasara achidemba-demba kuti aida kutenga TV. Nhai vakomana, TV yamati inoita 400 iyi ndinoida. Chimbomirai, ndatuma mufana wangu kuti andotora mari kumukoma wangu. Nditore iye zvino. Ita chop mufana. Kana pakasvika vane mari hatimiriri yako iyo. Zvakanaka, ini handibvewo pano kusvika mufana wangu auya tinzwe kuti ashaya mari here. Mumwe wavo ndiye aitoti, mufana ungaita laki kuwana TV yakadai nemutengo wakadzikira uyu. Mazuva ano hadziwaniki idzi dziri kumatau.
Nenguva isipi Jasper Ndanga akabva ati vhu, achibva arurama paTV iya, wanei ndiyo chaiyo. Haana kuda kuvavhundutsira achiitira kuti vasungwe. Ini ndanga ndichida gramu iyi. Akaifananidza zvekare, wanei ndiyo. Akabvunza mutengo zvikanzi, kana iri keshi tinoita $100 chete. Chiripo ripocho, mapurisa nembwa dzavo vhu vakasvikokomberedza chikwata chose. Zvazvinodai izvi ndivo mapurisa akanga abva pamba paJasper mangwanani iwayo. Mumwe wembavha ndiye akatanga kutaura oti kushamwari yake, iwe shamwari, zvinhu zvavanhu ava zvinodhura izvi, ngatibaye tiende tozozviona kana tatambira. Achingotaura kudaro dzakabva dzachena kuna vaviri ava vakanga vava kuda kuenda. Jasper Ndanga akatanga kunyemwerera achigwinha ruoko rwaJemziki navakomana vake. Pakanga pakamira chimotokari, mapurisa achindochiti kwetsu, wanei mune magumbeze. Nechepazasi pamasiti pane chivhorovhoro. Ya, tiudzei kuti magumbeze nemidziyo iyi makazviwanepi? Mapurisa ayo. Magumbeze ndeedu aya, hatisiri kuatengesa. Tanga tichitoda kutengeserwa TV negramu nemukomana uyu. Vonongedzera kuna Jemziki. Apa Jasper navakomana vake vakaseka. Mapurisa akanyatsovaudza mhosva yavo uye kuva nechipfuti zvisiri pamurau, asi vakazopedzisira voti, chihandei munotiratidza kuna Remina, musikana wamakatora zuro zuva rodoka paimba iri mumasabhabha. Kana tikamushaya, kana tikawana akafa, chivhorovhoro ichi chichaita basa pamuri sebasa rachakaita pambwa mbiri dzavaridzi. Chitaurai zvamunoda, kuenda kuchitokisi uko kwatinoziva kuti muchandotaura zvose, kana kuenda kwamunoziva kuti ndiko kuna Remina. Kasirai. Rimwe shoko guru nderekuti kana mukaita zvokutamba nesu, iye nhasi mungadyira lanchi yenyu mava Mugehena. Tazviona kuti muri mhondi imi. Mumwe wavakomana ava ndiye akatanga atarisa mumwe wake ndokuzoti, tiri vatatu, mumwe wedu ndiye ana Remina, hatizivi kwavari. Takati amuchengetedza mara tapedza kutengesa zvinhu zvedu izvi tozomuregedza. Hatimuurayi, hatisiri mhondi kwete. Nyarara. Mazwi aya akatsamwisa mupurisa zvekuti akambofunga zvokumuturika mbama yaindotekenyedza midzi yamazino. Ko, hamusiri mhondi, imbwa dzakapfurwa nani. Futi yamuinayo ndeyei? Muri kutaura kuti manga muchida kutengesa zvinhu zvenyu. Makazvitenga kupi? Tipei marisiti, tipei marezinesi, vana venyoka. Ndati tiudze kuna Remina, kana kuti tiudzei pamakamuisa mapedza kumupfura nepfuti yamakaba iyi. Mupurisa achingopedza kutaura kudai, imwe jipi chatutuza yakasvikoti tsviriri, runyanga rwayo ruchiti tipi-tipi, so rushamu runoda kurova vanhu vose vaivapo. Yakafandanyura rufasha rwamapurisa, notwumwe tumapurisa twechidiki twaiva nemifananidzo yembavha dzakanga dzanetsa mubhaluu. Twakangosvika tuchiita sokufarira mbavha dziya. Twumwe twaipurudzira zvirebvu zvavo, twumwe tuchivabhabhadzira kumisana. Kamwe kamupurisa kakangwarisa ndiko kakati, yes, vakomana vamaplan, asi munogaya vafana. Mungagona kuvhomora midziyo yose iyi kamwe kamwe. Makaoma vakomana, makashisha chaizvo. Ko, zviri mumaoko enyu izvi chii? Mabhengozi maaba kumapurisa ndokubva mapfeka zvakare. Nhasi mabata matoto utare. Mumwe mupurisa wainge auya nemifananidzo yembavha dzomubhaluu ndokubva avaudza namazita avo achivaratidza mifananidzo yavo. Ndokuzoti, imi vandanga, chiendai neGPE nemidziyo yenyu kumba. Musaipfuudza nokuti inodiwa kuzoitwa zviratidzo kana nyaya yava kutongwa.
imi mbavha mbiri handei munondiratidza kune mumwe wenyu uyo wamunoti akachengeta Remina. Mbavha dzakakwidzwa mujipi yorunyanga ichienda kurukisheni. Vana James ndokukwira mune imwe vachienda kumba. Kwakazoti ava masikati makuru. Vana Shandu naLineti vakanga vauya pamba pandanga mushure mekunge vanzwa zvakaitika. Vakauya kudembana navo, asi vakazofara vaona zvinhu zvadzorerwa zvose zvakanga zvabiwa kunze kwembwa dzakanga dzafa. James akadzicherera achibatsirwa navakomana. Musi wakare Jasper akandotenga dzimwe zvembiri dzaipenga dzaiseva namachisa. Pavakanga vachikurukura maererano nezvaitaura mbavha dziya uye kubatwa kwadzakaitwa, James akaerekana oudza Shandu kuti akanga anyora tsamba kuna mai Gavi achivaudza kuti vauye. Aida kuvaratidza muhoro wake wekutanga sendiyo tsika pavana vanonzwisisa kuti vakarerwa. Kuti mai Gavi vangasvike kuno ndingazofara chokwadi. Uyu ndiShandu aitaura achicheuka kwaakanga anzwa mota kutinhira. Mota iya yakasvika pagedhi ndokumira. Vakaziva kuti ndeyamapurisa. Vose vakati dzvamu pavakaona Remina achibuda mumota iyi. Mai Ndanga vakapururudza, midzimu yangu yandiona chokwadi. Remina here? Uri mupenyu hako? Mwari nemudzimu vane simba chokwadi. Remina akasvikogara pasi akasuruvara chaizvo. Akangokwanisa kutaura kuti ndine nzara. Pakarepo Shandu namai Ndanga vakamugadzirira kudya. Vavariro yavo yaiva yokuda kunzwa zvakaitika kwaari kubva zvatanga kusvika vanhu ava pamba. Kuzoti apedza kudya, ava kunzwa pane mwoyo. Mwanasikana akatanga kuti bwai bwai somunhu aburwa muguva. Akatangisa karungano kake, ivo vamwe vose vakateya nzeve. Pakasvika varume vatatu vakati tiri mapurisa, tiri kutsvaga pfambi dzose nokuti kuna varume vatatu vakaurawa nepfambi dzikanyangarika. Iwe tipe makii emba ino, tava kuenda newe kujeri. Tinoda kuzodzorera varidzi vemakii aya kana vauya nekuti iwe unenge wazarirwa mujeri. Ndakamboda kuramba, asi mumwe wakaburitsa chipfuti, ndokubva ndaona kuti kwava kundourawa uku. Panguva idzi imbwa hadzina kumbohukura, nokuti dzine tsika dzokuti kana munhu akauya masikati uye akataura neni kudaro hadzimurume. Kunosiuya vanhu vanotarisa mamita emvura, vanogadzira magetsi nevamwe vakadaro. Ndinotoziva kuti hadzivahukuri. Nyangwe dai pakasvika munhu pano iye zvino, mungaona kuti hadzimbofakanyiki zvadzo. Unoti dzichiri panosu? Ndimai Ndanga vakada kuti azivewo. Dzakapfurwa dzikafa dzose dziri mbiri. Munoreva kuti Bhambo naBainda dzose dzakafa? Dzose! Remina akambonyarara kuratidza kurwadziwa mwoyo. Itotiudza zvako nenyaya yako iwe. Imbwa dzakatoenda idzo. Inzwai imi vehama, nyangwe zvichinzi kune Gehena. Vanhu vanotadza pano panyika vakanzi ngavakandwe muGehena havakwani chokwadi. Zvavakaenda neni, vakasiya vakiya gedhi, ndokutora zvekii dzapagedhi. Takafamba dzamara tasvika pane kamwe kamota. Izvozvi ndainzi ndisamhoro samunhu kana kutaura shoko zvaro. Ndichisvika mukamota kaya ndakasungwa muromo, ndokundokirwa mukaimba, kakamuri kasina kana windo kana toireti kana getsi zvaro. Ndipo pavakasiya vakandisunga maoko nechekushure uku netambo dzemagetsi. Zvakandirwadza. Uku ndakanga ndakasungwa muromo, kwanzi ungazoridza mere. Vakasiya vanditaurira kuti vaizondisunungura kana vapedza basa ravo rokutsvaga pfambi. Hakuna wandakazotaura naye. Dzamara ndazonzwa kukinurwa namapurisa iye zvino ndichiuya kuno.
Ndiyo nyaya yandapawo kumapurisa iyi, uye mapurisa vandipa kii dzose kusanganisira nepagedhi. Vakazorondedzerawo Remina zvakanga zvaitika uye kubiwa kwakanga kwaitwa midziyo, asi vakamuudza kuti midziyo yakanga yawanikwa zvayo. Chakanga chava kuvanetsa ndiko kusavapo kwaiye Remina. Zvawauya kudai, mwoyo yedu yasununguka. Vakambogarapo vose vachikurukura. Mai Ndanga ndivo vakaudza murume wavo kuti vaizomutaurira zvokufamba kwavakaita kumazviwa. Jasper akatorana nana James kuenda kuhofisi yebasa kundotsanangurira zvavaizoita panyaya yokubiwa kwenhumbi. Kuzoti zuva rorereka, vana Shandu naLynette vakanga vava kuoneka kuti vachidzokera kumba kwavo. Nhai Shandu vasikana, mungada kubva pano vana baba vasati vauya. Pano pava kutyisa apa. Munoti hasiri mashura iwaya. Dai mamboti mirei kuda vanodzoka iye zvino kani. Mava kutyasu nhai mai Ndanga. Zvinhu zvinoitika panyika izvi. Shandu akadaro achiratidza kuti aigona kumbomira kwechinguva, sokuti hapana zvaaimhanyira. Mota yavaNdanga yakabva yasvikawo. Ichingomira kudai, vakaona vamwe mai vakamira pagedhi. Imbwa itsva dzaJasper dzakanga dzakasungwa kuti dzijairire musha mutsva. Dai zvisiri izvo, mai iyi ingadai yakakwaziswa norunyemwerero rwembwa rwatinoziva rwuya. Shandu akaramba akavatarisa ndokubva atanga kuridza mhere yomufaro. James ki, mai vauya kani, mai Gavi vauya. Shandu akaita zvokumhanya achienda kugedhi. Mazimbwa aJasper akanga oshingaira kuda kudimbura tambo kuti aendewo. James ki akasvikowira pavari. Shandu akasvikoti mone. Lynette akangosvikoti kumusana kwavo ndu. Ndatenda nekuteerera kwenyu.